Muri Zimbabwe zvinoomera zvakanaka. Last week kune inquiry yakanzi yakatumwa naPresident Emmerson Mnangagwa kuti iende kutown house city of Harare munopaziva mese paipai. So nyaya iri panapa ndeyekudai, so vari kunzi vakanzi vaende kunotanga kuongorora kuti hapana here corruption chichichi zvinenge zvichiitika ikoko, vada kunyatsonzwisisa kuti zvinhu zviri kufamba sei mukanzuro. So nhasi panapa ndiri kusangana nenyaya yazopindurwa nameya weHarare anoitwa Jacob Mafume achiresponda kuna President Emmerson Mnangagwa nevanhu vese kuti vanofunga chii panyaya yenquiry yakatumirwa. So pana mutsamba yake yanga akanyora akati the inquiry set by President Emmerson Mnangagwa to investigate the affairs and running of the Harare City Council will help us to answer some of the questions that we also have been asking. We are a public entity. We are an institution of record, so we have nothing to hide. We urge that our secretariat be in the process of preparing the relevant documents for the commission. There are consequences if we do not cooperate with commission of this nature. We are happy that the president of the country is also asking the questions that we have been asking. I hope now you understand why it is important to run the city diligently. But pa last week yacho yadarika takaona futi iye Jacob Mafume wacho akagara na VP Chiwenga vakatomutanga vaenda vese kuGwanzura stadium vachinoongorora vachionesana zvavaionesana. Ndobva aenda futi amene kumwe kwanga ari vese ndobva atera ndobva aenda futi ikoko. Zvinhu zvakadaro zvinopa futi questions kuti muruda kuita inquiry dzamuruda kuita idzodzo, but hazvina kufanana here nekuti team bhora rada kutotambwa woona imwe team iri kumwa skad nareferee. Unoona kuti pamwe rinogona kunge ritori skillful, zvinogona kuraise questions kuti pamwe ndiye akatovadeedza kuti uyai mugare mamborova inquiry dzenyu kuti azonzi iye ari kuita basa nemazvo. Mafungiro edu ndomaonero edu, but muri Zimbabwe imimi munoiona sei nyaya iyi?